Jesu unosvika pakudza vadzidzi vake, kunamata kwenyu kukasadarika kwevafarisi, hamungapinde ushe hwaMwari. Shuwa here Jesu kukombera maKristu nemafarisi? Jesu ari kuti vanhu vamafarisi, but pane dzimwe dzavari kugona. Vakarasika kudaro, havasi kurasika pese. Chiri kunzi naJesu dzidza ichi kuva serious. Ava vakarasika, but mukurasika kwavo vari serious. Saka ndinoti nechimwe zvandodzidza kubva kune vanotituka vari serious. Vanotituka tine zvatiri kufunda mavari kushinga. Hatye munhu vari ngaitsotsi. Saka kushinga kundokuda ndidhikileya kuti Jesu ndishe, ndiri kukopa kubva kwavari. Mukaona maudzo tanti tiri kudzidza, havarasike zvese, vakashinga, vanotuka vanhu. Havatye munhu. Ndokushinga kwandoda semuvhangeri. Paridza Kristu with boldness. Kuti kukundwa kushinga nevanhu vari kutaura vanhu, iwe uchitaura Mwari. Paridza kwangu ukasadarika kwavanhu vanotuka ndisandatanga. Wai vanotuka vane zvivindi. Kana vafunga kutuka rinodoka vachitaura munhu iyeyo. Ing'anga, muroyi, hakuna kwanoenda. Ndozvandakuda kuti ndishe Jesu, tinoenda kudenga, ndiri kusvidawo. Tiri kudzidza. Ivo vakazotitarisawo vanongodzidzawo kungodhibhawo kwedu unyoro. Munoziziva here kuti vanhu vaMwari havawirirani? Mumva kuti but sei vanhu vaMwari? Pandati vanhu ipapo ndo pane nyaya. Vanhu vaMwari, whether men of God, woman of God, vanogona kusatowirirana. Danger yaapo. Akavengwa nemufundisi wako, asingawirirani napastor wako, kana akagona chinhu, iwewe hazviite kuti uudze pastor wako kuti shoko raparidzwa nderechokwadi. Unomirira comment yapastor wako. Saka nokuti havawirirana, hamufarire, anobva ati hazvisirizo, that's blasphemy, error, hazvisirizo. Newe unoita manzwiro akarerekera kuna pastor wako nekuda kwokuti ndiye atori pastor wako, ndiye waunoda, ndiye the only man of God in the world to you. Danger iripo ndeyekunzwa wakatsika platform yeruvengo kana kuti uri biased towards whosoever you call your man of God or your woman of God. Dai Mwari atiwanira nyasha. Tarumurwa kubva mumasystems eruvengo. Tamachuwa takura tagona kunzwa through the Spirit of God. Kwete nenzeve bedzi. Nzeve idzi ndedzemunhu wese. Rikatotaurwa anonzwa wese anonzwa. But ukanzwa Jesu akuti ane nzeve dzekunzwa nganzwe zvinoreva mweya mukereke. Zvemweya hazvinzwiwe nenzeve yenyama, zvinonzwika nenzeve yemweya. Nzeve yemweya chii? Number 1, immaturity. Number 2, love yako towards the things of God. And your love towards the things of God. Do you know, hakuna shoko raMwari ringaparidzwa nemunhu anonzwa Mwari kana kuti ane mweya waMwari rinomhura kana kushoropodza shoko raMwari iye achiparidza shoko raMwari. Panogona kuva nemanzwiro asiriwo kana kuva nehalf or not complete truth pachinhu chataurwa. Ogereka pemenzaniso. Jesu paanotaura achiti kutenda kwenyu kwakasaita sekwemafarisi, kutenda kwenyu kukaita sekwemafarisi, hamungapinde ushe hwaMwari. That line, that example, kana usingafarire Jesu, unenge wakuti saka anondobiga mafarisi, ari kutosapota vanhu vakarasika, saka iye akarasika. Yet it's an example yaunofanira kuzoenda deeper kuti kunonzi kutenda kwavo kuita sei, kunonzi kufanana nesu. Anenge achitaura their dedication even mukurasika
they were so serious to an extent yekuti zvinodiwa mukurasika kwavo zvese vaita nemwoyo. People of God, hear me very well. If you don't mature in the things of God, unoshandiswa. Akavengwa na pastor wako kana akaparidza chokwadi ya Kristu, hauzvigamuchira, ufare enda ukure enda una chaunodzidza. Why? Because you wait for your men of God to comment on that. Ufunge vanhu vamwari vanhu. That's why I always tell people who listen to me that I'm not the only preacher. Even a teachable spirit from different men and women of God. Why? Nekuda kwakuti mweya wamwari unenge uri mauri, kwa uchaparidzirwa ikoko ndiwo unofanirwa kukupupurira. Ufunge nawe kunamata Mwari inesvika pa level ye personal relationship yako sedunga munhu na Mwari wako. Baba wedu akati, munhu wa Mwari akati, baba wedu akati, munhu wa Mwari akati, munhu wa Mwari akati ninga asi right, munhu wa Mwari akati ninga asi right. Mwari vanoti kudii? Nemunhu akanzi nemunhu wa Mwari okuchechi kwako haasi right. Unoziva here kuti hakusi kupanduka kutsvakawo Mwari sedunga munhu. Mwari vopota vachitaurawo mauri vachikuonesa. Because inzwaka munhu andakavenga inini haagone akatogona. I make sure ndine zvandatsanangura kuti arambe achinzi haagone. Saka ndichiti vanhu vaMwari vanoda kunamatirwa. Varegere kuzara ruvengo to an extent yekuti vanokuvadzisa vana. Zvichida anotoziva kuti chataurwa ichi chokwadi, but achitaura wacho. Saka I'll find a way yekuti nditi hazvisirizvo. So that vana vangu vanonzwa kuti baba vedu vanesu ende uyo akarasika. Saka you be by all means from all angles of life. Pese pashumirwa vhangeri unotsvaka kuti ningaparidza kuti kudii, ningaparidza kuti kudii, ningaparidza kuti kudii. Why? Because wakabuilda vanhu kwauri uchiti vese vakaipa. Saka vese waane task yekuda kunzwa kuti vari kuti kudii pavari kuparidza. Ende chese chawanzwa unotoziva kuti nevana vako vanozonzwa. Saka unokasika kuti ninga asi right pakati, ninga asi right pakati, ninga asi right pakati, ninga rukanganisa pakati. Dambudziko nderekuti kuti uchinzwawo kuti Mwari vanoda kuti uti kudii, unenge watoti muCID wekudenga. By that trying to protect your own congregation, kuti vave vanhu vako, kwete kuti vave vanhu vaMwari. Imwe danger iripo, munhu waMwari anofa. Number 1. Asati afa munhu waMwari anogona kufa pamweya. Zvekuti haana chemweya chaMwari chaanonzwa, but anotsvagawo kuti ninga akatiwo kudii, uyo but ninga asi right. Next week ane uyu, because vanhu vaMwari vakawanda. Saka gore rinopera kuti every week unongoziva kuti this week ndikabata ningi, next week ndobata ningi. Vakazokangana ndozodzoka kune uyo watakambotanga uyoye, tinotsvagawo kuti amborova ripi this week tovatapikisa. And the congregation yawakafidha zvinhu izvozvo yajaira inozvifarira. You become powerful not by preaching Jesus, but by being a man anoudza vanhu pamusoro pevamwe vanhu. Because malevels evanhu mukukura mukunamata takatosiyana. Kuno kuti even akasanyora manotsi paparidzwa, but akanzwa kuti muparinga itsotsi, anoenda kumba kwake aine joy yakazara so. Kunzwa kuti muparinga nhasaudziridzwa hasi munhu waMwari. Let me tell you people, my era harisi vhangeri zviziviso. My era will not change and transform your life. And who knows if whether that era is wrong zvechokwadi or not. Do you know kuti Mwari vanogona kudhila nemunhu wavo vakapedzerana naye, ukasara uine nyaya yekuti but ninga akazodai, but ninga akazodai. Mwari wacho anoti kudii, ende munhu wacho kuna Mwari nyaya yakapera sei. So you end up wakuda kutotichwa kunzi mind your own business in the things of the kingdom to an extent yekuti unopedzisira wakabatira pane nyaya yakadarika.
I'll give you this understanding. Vakadzi vaenda kuguva vari kuda kuona Jesu. Shoko rinotaurwa kumakuva rinoti kudii? Go and tell my disciples, tisangane Galilee, uye na Peter. Panoti uye na Peter, that's a picture yanoda kuti ugone kudzidza kubva pairi. Kuti Mwari vanogona kuda munhu wamakafambisa mbiri yekunzi akaramba Jesu, saka ndifungidzwa kuti muchikwata achirimo, ndofunga achaverengwa nokuti akaramba Mwari akazotaura zvisirizvo Peter. Mwari haasi munhu. Mwari vane mwoyo murefu. Mwari vanokanganwira. Munhu anopfugama achichema kuna Mwari, Mwari vanogona kudhila naye vakatopedza nyaya. But nokuti munhu akatadzira Mwari ari mwoyo murefu, but iwe haumufarire, kwauri nyaya iyi unogona kuichengeta kusvika muguva, and you will be shocked. Why? Because munhu kana achiri mupenyu, munhu achiri alive, ane access yekuchema kuna Mwari, uye Mwari vane nyasha dzekunzwa vanhu. Mark 16 verse 7. Asi endai munoudza vadzidzi vake uye na Peter kuti unokutungamirirai Galilee, muchandomuona ikoko. I'm using a shorter version. Mark 16:17 is so touching and so powerful kuti ugone kunzwisisa kuti dzimwe nguva kuita kwaMwari kunodai. Peter waramba Jesu kuti andimuzive, but Jesu haasi kuramba Peter. Peter wakaramba Jesu katatu, but shoko riri kupiwa vakadzi vauya kuguva nderekunzi endai munotaurira vadzidzi vangu uye na Peter kuti tosangane Galilee. Tell my disciples and Peter. And haasi necessary dai paka pasina problem yaitika kumashure pakati pa Peter na Jesu yakuti Peter wakaramba Jesu katatu. So nhau yakafamba kune vakainzwa ndeyekuti Peter haasi murume kwaye pamberi paMwari. Mwari havatombomudi, akatoraswa because akatevera but akanoramba tenzi katatu. Chinopa shoko tiritaurwa kunzi endai munotaurira vadzidzi vangu uye na Peter, chinondiratidza kuti Mwari ane vamwe vanhu vaanogona kuda akawanira nyasha, but vasina kutaura nesu. Ini ndogona kutofambisa vhangeri rekuti ninga akazodai, itsotsi akazodai, whether true or false, but hepano pane nyaya yekunamata Mwari iri very dangerous and sensitive kusvika palevel yekuti God and man vanogona kuita zvinhu zviri personal. So uchiona it's hard for me kuti nditi ningi haasi munhu waMwari, kana kuti nditi ningi anozvita akaona Mwari, haana kubvira aona Mwari, haazive Mwari. Why? Because kune zvinoitwa naMwari nevanhu vake kana kuti nemunhu zvisingazoinvolvawo mapasta kana vamwe vanhu. So uchiona pane nguva yekuti munhu anotaura kuvanhu kuti ndakadanwa, ndakasangana naJesu, vanhu oti hazviite. Why? Because vanhu vanofungidzira kuti Mwari akaita chinhu nemumwe munhu anofanira kutanga atsvaga vamwe vanokuudza kuti haningi musanzomunetsa ndindi naye, kana nhingi paakanditadzira paipai takazotaurirana ndakamuregerera saka mugamuchirei. Vanhu vakasvika pekuti vanga vasiri kugamuchira. So iye aita encounter naMwari. Ananias akatopiwa message, enda unonamatira so. Ananias akaita sekunge achatsanangurira Mwari kuti munhu wamuri kutaura ndidhile naye haasi right. So kune vanhu vanogona kuita right in privacy with God, but vasiri right in public with men. Dai Mwari watibatsira, dai Mwari watiwanira nyasha manerano.
Faith comes by hearing, and hearing by the word. So pane hearing yenzeve iya ina nyaya. Saka Jesu achitoti ane nzeve dzekunzwa kurati dziriko dzinonzwa dzimwe nyaya, but pane nyaya unofanirwa kunzwa. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Faith comes by hearing, and hearing by the word. So hearing iri kunzi by the word, it's another dimension. So noti Jesu pane paita akataura vanhu vaiti blasphemy, blasphemy. Why? Because vanenge vatonzwa zvaataura, but vasinganzwe zviri deeper zvaari kutaura through the spirit. Kangani Jesu achinzi ari kuita blasphemy, ari kuzviti akaenzana naMwari, ari kuzviti mwana waMwari. Vanhu ivavo vaitomuti blasphemy vaida Mwari zvokuti fe, but the level of hearing vanga vasati vaidevelopa zvekuti vakapedzisira vakuti Jesu ari kuita blasphemy. Inzwa pese panonzi pari kuitika blasphemy pane munhu anenge aita manzwiro. Ndisingazivi kuti manzwiro ake ari led by the spirit or just hatred or trying to be popular on a certain text. Also, we are living in dangerous times dzekuti you want to prove a point to people kuti pavanhu vese vakadanwa I'm the best, ndine better revelation, I know much, God called me and all this, they are wrong, they are fake and everything. To an extent yekuti unopedzisira vakukorekta zviri correct kuti ukipe relevance, because hazvizoita kuti uti ninga anogona iwe uriwa chete unogona. Ndo danger iripo manje. Hazviite kuti nditi ningi zvaataura zvichokwadi nekuda kwokuti vanhu vakauya kwandiri vakauya ndatuka munhu iye. Saka ndine task hombe yakakura yakuti ndine munhu wanofanira kuramba ndichingoti haagoni, haasiri, haana Mwari, so that vakauya kwandiri ndataura izvozvo vanofanirwa kufara kuti baba nemunhu uyu vakunyatsomugadzirisa. At the end of the day, people are not growing, but the church can grow. Why? Because vana vadiki vanowanda panoitwa zvinhu kazhinji. Because vana vadiki vanogona kungouya nekuti kune vamwe kuri kuitwe izvi ngachinje upenyu hwedu here. Itori subject kuti vana vadiki they don't care. Vana vadiki vanoenda pakaungana vamwe pari kunakidza panei pakazara hande tinoona kuti pane vanotouya vachida kuona kuti kunei. Vakasvika even kusina chinhu vanogarira kuwanda iko kuti takawanda pana pashuwa boa zvinhu zviri right. Ndisiri kuti kuwanda kwakaipa, but ndiri describe nature yevana. Baba kana wakauya kwandiri nokuti ndinosapota mani yo, kana ikazotadza bhora sei kuti iwe urambe uchiwirana neni, ndofanira kutaura ndichiti tichapika, hamukombetotora, this season pakatonaka, zvinoita. Why? Bo ndo chinhu chakatibatanidza. Tikabatanidzwa nevhangeri rekuti Jesu ndimambo, dzimwe nyaya dzinoitika dzese haisi nyaya, nekuda kuti rakatibatanidza ndere pamuchinjikwa. Ende iroro harichinje zuro nhasi namangwana. But ndikabatanidzwa nerekuti muparinga hasi right, musi waanoita zviri right ndotyira kuti ndokuluza, ndofanira kuti aiwa zvataura hazvisi, aifanirwa kudai. Saka unopinda busy nokuti pese pandagona ndinofanira kunge ndisina kugona. So you must make sure kuti unoona kutadza kwevanhu, hauchataura kunaka kwaKristu aiwa. Bozo ukangoti Jesu akanaka, ininiwo futi kuno kuti katiwo Jesu akanaka, tinodivide vanhu. Vamwe vanouya ikoko, vamwe vauya kunoko. Saka kuti vamwe vasazouya kunoko, Jesu akanaka wandiri kuparidza inini anofanira kunge asina kunaka. We preach Jesus to win souls. We talk about others to win members. And the danger ime members akauya nokuti ndakatuka ningi, havauye kuzonyora manotes, vanouya kuzoseka, havauye kuzokura,
vanouya kuzoungana nekufara. Ningi nhasi apedzerwa, ningi abatwa, ningi agode, ningi azodai. Uchatoona kuti akatakura bhuku remanotsi rekunonyora kuti akure nekudzidza, hakuna chinonyorwa, nokuti zviziviswa hazvisi worth kunyora. Kuti aprofeti ningi vakaba, chechi inofara yoseka yobva yati saka wedu habe ari right. Why? Because hazvizoita kuti ati profeti ningi vakaba nenuwo ndinombobawo, you lose people. So when you try to be the best, to be good, you will always have a burden yekutanisha nekutaura zviri negative against others. And the people who come to you and love you for that is sign yekuti vanenge iwewe. Every level of life, whatever you do, you attract people. Every level of life, whatever you do or say, you attract a certain kind of people. Why? Because vanhu vakasiyana siyana zvekutodaro. So uchiona kukanzi kwaita machechi akawanda zvakadii, those old churches, mainline church nekudi, vanoramba vaine vanhu vanopinda ikoko. Ndo zvakaita vanhu. So haugone kuti because vanhu vawanda vauya kwandiri saka ndiri right. Ushoma neuwando hwevanhu coming to you hazviconfirme kuva correct or wrong. Why? Because people, they just follow. So uchiona team iri pabottom peloko ine masapota anotoridza ngoma mubottom imo. Iri pamusoro ine masapota avo, iri pazasi ine masapota avo. Ndo nature yevanhu. Zvinoattracta vanhu panzvimbo nezvinhu very different. Wese mukava necommon enemy. Hazvino kuti mune muchiwirirana, makasanganiswa mukuwirirana kwenyu nekuti zvamakavenga zvakafanana uye zvamusingafarire zvakafanana. I'm sure manherano ndingoshare hama dzangu kuti munhu agone kubatsirika, tigone kubatsirika. Kana Mark 16 verse 7 ichiti, endai munotaurira vadzidzi vangu tisangane Galirea uye naPeter. Zvoreva kuti Jesu unoziva mwoyo nemafungiro evanhu nekuda kweera yakaitwa naPeter paakandiramba katatu. Asi inini satenzi wake ndichiri kumuda. Ndakati hakuna chinorwadza chekuti Mwari vanogona kuda munhu usingadi. Ndo uchitarisira kuti munhu iye aite problem. But Peter obva atosara achitungamirira kereke. The last one kuita era iri so common pamberi pevanhu ikazikanwa kuti Peter waramba Jesu ndiye unotrustwa neNew Testament Church kutungamirira nekufambisa basa. So there are things zekuti nokuti hausi Mwari uye munhu kana ari mupenyu whether ari kuita era or not, the door is still open. You know chandofarira panguva yaNoah. Noah nyange wapiwa the task to construct an ark, he had no right to close the door. Bible rangu wrote, and the Lord closed the door. Maybe I need to open the scripture. Ndokurwadza kwazvinoita kana uri munhu anorwadziwa nezvinhu zvaMwari. Nyasha dzinonakidza hadziitirwa, dzinobohwa kune vasingafarira kudziitirwa. Nyasha dzinonakidza hadziitirwa. I'll read Genesis 7 verse 13. Nemusi woyo Noa wakapinda muareka nemhuri yake, ivo nemhuka dzose namarudzi adzo nezvipfuwo zvose namarudzi azvo. Zvikapinda muareka zviri zviviri zviviri, zvose zvikapinda mvura zhinji ikavapo. Pandoda ndiverenge apa nice. Genesis 7 verse 16. Zvose zvakapinda zvichiita mukono nemukadzi, zvose zvipenyu
nezvakarayirwa naJehovha. Jehovha akamuzaririra mukati, and the Lord closed the ark. And the Lord closed the ark. Ndatuona apa ka problem karipo mshana. Noah apiwa the task to construct the ark. Unozawo kanzi vakachinichi vanhu voregera kujoina zvinhu zvoregera kufamba sekufunga kwako kuti vanhu dai wonyimwa mukana wokuvhara dhoo racho. Mwari ivo ndiwo wovhara dhoo. That's a picture, that's a sign yekuti chedu kushumira Kristu kutonga ndekwa Jehovha, uye anopa vanhu nguva nemikana ndiMwari. And the Lord God closed the ark, not Noah. Construction done by man. Closing of the door done by God. Hauna simba rekuvharira vamwe. Vhangeri renyasha raKristu kutaura kunaka nekugona kwaMwari. Kude munhu wokuti ndikaparidzira inini anogona kuramba kutendeuka kwacho. Asina kuramba Mwari, but nokuti haandifarira haandigamuchire. Saka Mwari vachitidana takawanda. Kuna asingafarire kuchechi kwandinopinda, but anofarira kushumirwa kwaKristu nyange Mwari vachishanda nei. Sauchona harisi vhangeri rekuti kwamuri ikoko makarasika pindai kwedu budai dzenyu venyu havazive nokudii. Nokuti inzwa, ini ndisati ndashumira panotoda kuti nditendeuke Mwari vandidane ndiwe mushumiri. Zvoroti rakaita kuti nditendeuke riri correct. Nokuti hautendeuke nevhangeri riri wrong obva wava founder wechurch. No. Kana wakatendeuka neri wrong, your foundation also can be wrong. Saka azviite kuti munhu ati I'm the only man sent by God, or the only woman sent by God with the truth, vamwe vese vakarasika. How were you born again? Boshoko roti vangatendeuka sei vasina kuparidzirwa. Saka nare kunyepa richitendeutsa munhu kuti azoparidza rechokwadi, foundation iyo ine error. What am I trying to say? Go and tell my disciples and Peter. Why and Peter? Mwari unoziva moyo yevanhu nekufunga kwevanhu. Asi Mwari une rudo nenyasha noupenyu hwevanhu. So vavhangeri vari pano, baba Chirao, vavhangeri vari pano, vafundisi vari pano, vashumiri vari pano. We have no right as ministers of the word to close a door for anyone. Mwari akatiwanira nyasha, akatipa nguva, pataitomboramba shoko kusvika titendeuke. Achinawo moyo murefu kuitira vanoramba kana tichiparidza, but vanogona kuzotendeuka nekushumirwa kuchaita nevamwe. Ameni kana ndiri kunzwika. Haisi mhosva kuti ndikaparidza inini munhu woramba. Mwari vanogona kupa munhu yeye another chance achiparidzirwa nemumwe munhu. Saka handigone kuisa judgment pane munhu kuti ukatoramba vhangeri randikuparidzai, God will curse you. Ukaramba zvandiri kutaura izvi, God will curse you. Mwari haatumwe zvokuita nevanhu. Mwari unoita sekuda kwake. Sapa tinoita prayer tichiti kuda kwenyu ngakuitwe. Unoti patinoti kuda kwenyu ngakuitwe handina kwangu here kwandoda kuti kuitwe. But he order ye scripture, ye the Lord's prayer, let thy will be done. Thy will, kuda kwenyu Mwari. So Mwari vakada vakanzwa tsitsi noupenyu hwemunhu wandisiri kufarira, kuda kwawo ndokunoita prevail. Nokuti inzwa, akaenda pamuchinjikwa akadeura ropa kuti vanhu vapone ndiJesu. Ane moyo murefu nevanhu ndiKristu. But munhu unogona kushayiwa hanya ane moyo murefu nemumwe munhu.
pachazvakanakira hakuna munhu akafira vanhu. Akafira vanhu ndiKristu, ane mwoyo murefu nenyasha noupenyu hwevanhu. There is no man of God, preacher or woman of God who has the right to close the door. Bvunza Noah. Areka inogona kurwadza kuvaka, but iwe kana wapinda chimirira Mwari vavhare nenguva yavo. No right to close the door. Kunyima vamwe opportunity nemukana. Jesu wakada Peter sekuti wakaziva mwoyo yevanhu nekereke yaasiya. Mark 16:17 anoti, go and tell my disciples and Peter that we meet in Galilee. Panoti end panotaridza mwoyo murefu nenyasha dzaMwari kumunhu anga apiwa judgment nemaonero evamwe vanhu. But message yandanayo nayo manhero nhasi ndemanzwiro. Faith comes by hearing number one, and hearing by the word of God. Two levels of hearing. Hearing number one ndenzeve. Wese ane nzeve anonzwa. Asi ukanzwa Jesu achiti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe, kune imwe level yeimwe nzeve, which is a result of the word of God that is in you. Inokupa mamwe manzwiro. Shoko raMwari ngarisvikire pa level of faith yekutenda nematurity yako kuti ricreate zvarinocreate. Saka uchiona mumwe anoita faith yakakura, mumwe faith diki, shoko rakafanana. Why? Nekuda kwokuti iye akakura pamanzwiro aanozoita, anoblenda nezviri maari. So ndakazodiscover kuti zvimwe zvatinoti zviri wrong, tisu tinenge tiri pa platform iri wrong kana tisiri mature pamanzwiro. Zvaunozoona kuti ukakura zvimwe zvawaiti zviri wrong hazvisi, but the level of your reasoning ndo yakakupa that judgment, not the Spirit of God. Your level of reasoning, your level of maturity ndo yakakupa the way yawakajaja zvawakanzwa kusvika wakura. Kana wakura unonzwa semunhu mukuru, kana uri mudiki unonzwawo semwana mudiki. Chikoro primary kuti nemetsi dzataita dzadzisinganetse manje, ukangonzi 2 - 5 watokosumudza ruoko what it can't. But it can't ese ndakazoona kuti kune level yekuti anowekeka. It can, kune kwainobuda iri it can, yotokupa answer. But gore rawakati it can't kumashure makaomberera namaoko. Sa ukaattracta vanhu vesame level lako, vanobeliever in you, vasina a mind iri open to learn and to grow, but vanovapa level yako as a benchmark. Kuti chataura pastor wedu ndicho, zvaafunga ndizvo, munhu asingadi kana Mwari hamude munhu iyeye atori wrong kudenga haendi. You breed a generation yevanhu vanokukuvadza uye uchivakuvadza, wakavanyima a room to learn and a room to grow. I learn from different and many preachers. Ndine an open mind to learn from others. Saka ndinani kuti ndadzidza zvakawanda kubva kune vamwe, ndova ndati I'm the only one. Mhiripiri inovava at a certain level. Mhiripiri inonaka zvekuti ukashayiwa mumuriwo unotonzwa kuti panapa pane chashota. Zvinofarirwa nevati kurei zvinogona kusafarirwa nevadiki. Vadiki vachiti chinhu hachiite chiri wrong, kune vakuru vanoti chinhu tikachishaya zvinzvida zvifambe zvakanaka. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Ibhedheni yadyarwa mandiri kuti ndigone kushare nemi manhero anhasi. Regai ndinamate. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you for your love and your mercy. Nyasha dzidururwe mukudarika kwedu kose Baba, takumbira rudo rwenyu nenyasha. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose,
ngarikudzwe ribatwe neutsvene, nokuti munotida Baba. Ropa nemvura zvakerera pamuchinjikwa. Shoko rikati ani nani unotenda unoponeswa. Takumbira nyasha, kufukidzirwa neropa regwayana, kunatswa nekugoneswa nemi. Zita renyu rikudzwe riremekedzwe. Takutendai nechipo cheupenyu, kutichengeta nekutirwira. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. People of God, God bless you. Vanhu vaMwari ropafadzwai. Nyasha dziwanzwe. Mutsvene akuchengetei nekukugonesai. Tisanganiswe zvakare.